vakomana vamuziva vari kuexposwa nevakomana vekozwa vachinzi vari kuita some dirty work vachihwanda nezita remutungamiri wenyika. Ike zvino kwachizonzi kwachizofiwa manje. Pane vakomana 5 vanonzi vauraya. Sanapenda mashoko anobuda atoona kuti aiwa, these guys they are just after money. They are not after the welfare yemashandiro evanhu vachiona kuti aiwa, are these people working kuma environments are conducive. Sanapenda mashoko anobuda nyogwa panapa pachinji radio ndobva subscribe like turn on the bell icon. Vanoposta this picture muri kuona ine individual ari kuonekwa kuti angatofira mine akabatwa nevamwe vake vachitomumhanyisa kuchipatara. Vanenge panapa vachinyora caption vanyora vachiti more than 5 people died after a mine collapsed in the west end Kwekwe today. The mine is believed to belong to a group of ZANU-PF gang led by Owen Ncube. Ndo masvikanotaura panapa musoti vakomana vana Owen Ncube ndo vari kufamba vakahwanda kuseri kwemutungamiri wenyika vachiita maslogan avo amungoziva sikudiwa nevanhu vese kuti mutungamiri wenyika ngaextend his term in office. Kunyange zvake pamaofficial gathering ese ataura mazviri kuti akuda kuzorora. Vari kuuya vachikumbira mafavors, ationa kuti mafavors avo vanenge vachimaita in disguise, vachiona kuti they want the communities to suffer, ivo vachingopoketa mamillions. Panapa tiona kuti this shocking news inoshoka vanhu vachiona kuti hama dzavo dziri kunzi mamines aya akumbona kana environment iri safe. Noda kuti vanhu vanozikanwa kuti nyika yeZimbabwe vanhu vari pakutsvaka mari, vari pakutsvaka raramo. Tiona kuti vanhu kune kwamwenzi kwaita maminerals kana kwaita kabasa, people they rush nenge vane madegrees avo. Tiona kuti aiwa panapa tiona kuti kunofiwa nevanhu vari kunzi more than 5 people vanofa after a mine yakolapsa iri inotungamirwa nevakomana vana Owen Ncube. Kutizai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi charwadza vanhu. Pinai comment section medu dzamafungiro enyu musana subscribe or like, turn on the bell icon.